gogo ndiri kutaura ndiri pa okay ndakabvisa mazvita gogo regai ndiise ndinoda kuti ndiise slide pamusoro vakuru vese vari pano tasanganazve paday 9 ye-encouragement yedu ne-inspiration noku. You've got a heavenly voice. It's an angelic voice. Thank you for that singing. It was beautiful. Vadikani, muchatroom yedu iya yatajaira. Title yedu ya nasi ndikukumbira ukuthi munyore muchatroom. Inoti iyo. Let go, trust me, and try me. Mwari vari kuti ivo. Let us write this down. Let go, trust me, and try me. Remember kuti theme yedu tiri kufamba tichinzi gather, grow, and go. Joyfully, patiently, and waiting, right? So he is saying to you and I this year, let go. Kuchikakwese, let go iwe zvawakaronga mumoyo mako, because 2025 iye Jubilee. Year of Jubilee inoreva kuti iyo, it's a year of restoration. Ndeyekudzokera zvakadyiwa nemhashu. It's a year of recognition. Recognition not only yako iwewe asi recognition ya Mwari kuti uri wangu uye ndinoziva zvandakakurongera. Saka vari kuti ivo mukanyora in big letters pasi mimi nepamwoyo yenyu kuti let go, trust me and try me. Ini ndakabatwa nepakanzi try me zvikanzi chimbondiedza uone. Saka ndiri kuda kukuchallenge vadikani kuti pagore rino iri mumuedze Mwari. Chii chamuri kuda, try him and ask him in prayer and in submission for that thing chamunoti mimi ichahamba hazvimbofi zvakaitika. I don't know how I can do it. I can guarantee you kuti Mwari vari kuti ndichakuratidza uye ndichakuratidza ukuru hwangu nekuti ndiri alpha and omega yarehwa nemwana. Ndaisa slide real quick because Mwari vanoda futi kuti vange vachita manyuku nesu. When I started this, ndakakuti vakanga vari pano, nyorai pasi kuti pa 10 days muri kuda kuti Mwari vakuitire ichi chamunoda kuti muone at the end of 10 days. Guess what? Ndapiwa email nasi na Reverend Eva Mdambanuki vanova ivo mukuru akatitangira Mabvira Pamwe yatinayo nasi unoi. Vakati chana chatete vanoditi chana chatete. I think I have a testimony. Ndikati mune testimony yeye vadikani. Reverend vanyora book rinonzi Faith as Resilient, a journey of healing after loss. Vazhinji vedu tinozviziva, handifunga kuti pane asingazvizive kuti vakarasikirwa nemwana wavo Wesley. Reverend vanoti ivo, she has been writing this book wanting to commemorate mwana wavo asi zvanga zvichirema zvichinetsa. The devil was fighting her and she said, guess what? You were right. I prayed kuti Mwari, I don't want to be in this closet kuti ndiise book iri closet anymore. I don't want to procrastinate anymore. Vangani vedu vari kuprocrastinate, vane ma-ideas akatangwa ndobva hangoitwa one step ndobva masiya. Mwari vari kuti take the next step, believe me, trust me, and I'll help you get to the end of that which you are desiring. Saka Faith is Resilient. I wanted to share this because then I love also kuti tinoita leadership. She just doesn't talk the talk, walk the walk. Here she is saying, I did it. I can't believe I did it. Saka bhuku ravo riri kubuda pa Amazon and all book stores. Vari kunditi ivo ndiri kuda kutoti nditoitawo iyo yavanoti book tour iyoyo. Ndiendewo kuma-states akasiyana-siyana nema-countries. Nditaure nevanhu about my journey of healing after loss. Nekuti chinhu chandiremera uye chinhu chandinoziva kuti handisirini ndega ndiri pakuchema kana kuti pakurwadziwa ne-loss yandakaita. Saka ndoda kuti ndinge ndichibatsirana ndichichemazve nevamwe around the country. So I just wanted to share this with you kuti hapana chisingagoneke uye Mwari vari kuti this year let go, trust me and try me. Saka muchatroom nyorai kuti yes Lord, I will try you. Kana kungonyora yes chete munenge mabvuma kuti chi, I want to see you come into my life and make a change and a difference. Mundipe simba randanga ndiri kutsvaga, simba randisiri kuziva kuti rinobva kupi, asi kuti ndazvinzwa pa 10 days pano yeMabvira Pamwe kuti simba richabva kwamuri.
Mazvita ndiyo faith encouragement yangu ya zuva ranhasi. Ndini wenyu DrStem. Mazvita mama.